Welcome. Toti mangwanani Maswera seyi kumativi mana kwamuri koko. Svondo rapera shamwari dzangu dzanga dziri kuuya around nguva dzino takapesana ndakazouya nguva dzatifambei. So how are you doing? Muri sei kwamuri kumativi mana? Mamiriro ekunze ari sei ikoko kwamuri? Mamiriro ekunze ari sei ikoko kwamuri? So here we are. Nasi tiri kuda kuverenga imwe ndyaringo yekuraya. Hanzi mwana wangu raviro muzukuru, nhasi waroorwa, handiti baba wakupfuma atambira. Hongu ambuya, chirega ndikuudze muzukuru, zvameso ibva wasvipira pasi. Zvoumhandara nhasi zvakuva samazhanje. Usikana idamba kamwe, chikuru umvana. Idana naye wakubvisira pfuma. Usave noruchiva nomurume wanhingi. Urege kuva norudo runongoti wakuti kwenyu wanzi herwu. Ida nokuziva murume wako chete. Usambofa wakaonerwa nomurume asi wako. Rega kuita sechimbwa chowasungata. Chinongoti wachiona wanzi nditenzi. Usazviite wada atora. Kuzviita mapereke. Zvokuti wasvika hanzi hendino ndiri pano. Nyamupane gombe mwana wachipaumire. Ukaita mapitse nemaruva enyika. Tinokunzwira. Hapana murume anoda chisekera nzira. Runyengwa neruda runopaza imba. Chawawana batisa mudzima upi kaviri. Zvokuti pano zai sedzviru zvinosekesa. Unzenza una kaguro. Ufende siyana nawo. Kuba kunofumura imba. Unhubu wakaipa. Guwa regera imhunza musha. Rega kutsvaga dandaro nekureva vamwene. Vatezvara uchiremekedzawo. Murume wako muzivewo paura. Varume vose muzukuru tumbwanana. Hatubvi pamusuwo patinopiwa nomukaka. Murume ukasamuziva paura wamutanda mumba. Chawawana chakanaka. Idya umusirewo. Zino rako rigare pachena kwaari. Ukanzi ningi iti baba. Imba yako uchitsvairawo misi yose. Irege kugara yakangoti namarara tityararitya. Dai zviri zvekuti munenge mapiwa ziso. Vana vanoda kugara vachishambidzwa. Iwewo amai itawo ushamwari nemvura. Midziyo uchirongawo pahuva nguva dzose. Kwete kungoti chabikirwa chasumbirwa koko. Kana chava kuzoziva mvura chinenge chava kubikirwa. Uchapa unosemesa murume mumba. Imba enyu ngaifarirwe nevanhu. Ipiwe zita rakanaka. Zvisiri zvekuti hama dzemurume dzikauya woisa romo mumhino uchiti, yowe ndonzwa mudumbu, musoro wangu wava kutema. Hama dzomukadzi dzikauya murume muromo mumhino pfi. Mukadaro imba yenyu inoitwa guva navanhu. Chamunodya mumba menyu muzukuru ngachipakurwe norwugwako rumwe chete, kwete ruviri. Uyu ndiwo mupfuwira mukuru wavarume. Alright, so yakanyorwa nava-AC Hodza. So kana uri munyori wemabhuku, kana uri munyori wema-short stories vari kuZimbabwe, ndibatei pa-email yedu mukenda pa-page pedu ipo panapa pa-YouTube. Munoona email yedu yakanzi paivapokare@
gmail.com. Alright, kana uri munyori wemabhuku kana kuti mashort stories, mundibatewo paemail paivapo kare. Alright, paivapo kare @gmail.com. Alright, muswere zvakanaka, muve neweekend yakanaka. Love you, love you.